Hazvisine hazvo nhasi tiri kutaura nezvenyaya yekunaya kwemvura nekupenya kuri kuitika uku mheni ichizoparadza zvinhu handiti. Saka ndotanga nemi Sajeni Yazire mutitsanangurirawo kuti mvura zvayatanga kunaya kudai so injodzi dzipi dzingasangana nadzo nevanhu dzinogona kuvakuvadza kana kutokonzeresa rufu. Maita basa tete Shami, nhasi tatiregai tiwe tizongoramba tingopanana chenjedzo nevateereri vese vakatira mudunhu redu rino reMash West. Ndofunga muri kungoona kuti mazuva ano denga rakuratidza kuti mvura yamisa manje mudenga. Kuti kuti mvura ndofunga sofa muri kungoona kuti tatova nenzvimbo dzakasiyana siyana dzakutonyatsoverenga kuti kwakanaya mvura. Kumwe kwacho yakaparadza, kumwe kwacho ichiri kungonaya mbichana mbichana. Asi tinozosvika semapurisa takushungurudzikana mushure munge takuona kuti kunaya zvakare kwemvura ikoko tete tinorasikirwa zvakare neupenyu hwevanhu. Saka tatiregai tiuye tinyatsodonongodza njodzi dzinosanganikwa dzinosanganisira mheni. Vazhinji vanofanira kuda kukurwa nemheni chaiko tete, uye zvakare matsaona mumugwagwa anowanikwa kana kunyura chaiko, kungava kumanzizi kana kuti kumadhamu tete. Zvinhu ndedzimwe njodzi dzinonyanya kuti tinge tichirasikirwa neupenyu kunyanyanya panguva yekunaya kwemvura. Totenda nekutsanangura kwamaita Sajeni Yazire. Ndouya kwamuri Assistant Inspector Chapoto kuti vanhu vangangwarira chii panyaya yemheni yatsanangurwa naSajeni Yazire. Ichokwadi tete Shami, nyaya yemheni inotipa maproblems akawanda. Isu semapurisa eZimbabwe Republic Police tinozowanikwa tichipinda ipapo zvizhinji nekuti kana munhu achizenge atisiya kana kuti afa, mapurisa anozodedzwa panzvimbo ipapo kuti tichita ongororo zvinokutakura bhodhi nekunosiya kuchipatara kuti tichiona kuti makozisi acho akamira sei, ilightning yega here kana kuti panga paine zvimwe. Ndosaka tichizopindawo ipapapa. Saka tiri kuona kuti last week nethis week sezvamuri kungoziva muno muchinoi chaimo nenzvimbo dzakapoteredza magetsi edu aienda nekuda kwemheni kwaingoti kukati vai magetsi otodzima kukati vai. I remember Saturday night takatozorara tisina magetsi nekuda kwemheni handiti. Magetsi ukaonawo magetsi achiteta mheni but mumwe munhu anenge achitofamba tete Shami pamheni chaipo, haasi kutombotya zvake kuti mheni kana kuti ndo varidzi vadzo here hatichazivi asingatomborowe nehana zvake. Ipapo anenge akaisa ma-earphones munzeve, electrical gadget yake iri kuita sei, iri kushanda. Dzinongwa pamwe ari kutokomunicata pafoni iri muhomwe, ari kutotaura mheni iri kurova. Tikuti isusu ngatingwarirei mheni nekuti inoshandisa ma-electrical gadgets iwayo kupinda kuvanhu handiti. Uri pakati pekutaura nefoni ipapo unogona kutorwa nemheni. Saka ngwarirai kunyanya vechidiki. Ndakaona zvangu vachibva kumacollege uku ma-earphones anodiwa ende vanenge vainawo. Saka tiri kuti ma-cellphones, ma-laptops edu anogona kufawo zvakare kana tichinge takakonekta tichishandisa mheni ichita sei, ichiridza. Vamwe vanenge vachiridza maradios, havatombori nawo ma-TV anenge ari on, asi mheni ichita sei, ichivaima handitika. Vamwe ndo vanoenda magatherings munzvimbo dziri open, angave machechi, angave zvii zviri kuitika, vanhu vakaungana ipapo, vanhu vari kunyatsoona kuti pano pari kupenya, vanenge vakatarisira kuti Mwari achaita sei, achatidzivirira pamheni. Zvinhu zvacho hazvidi kudaro. Kune vamwe vanobhilivha izvozvo tete kuti ngatitonaiwai kuti tipone. Mheni ichirova inenge ichiunza makomborero ikati vai makomborero kadzi. Saka tiri kuti isusu ngatichenjerei izvi, tinenge tichiexposa vana mukufa, tichiexposa vana muzvirwere. Mukuona mvura yedu yauya ine imwe flu yakati simbe zvishoma zvokuti nditone kangu kamwana kahaiwa katotambura nayo kakangorohwa nemvura mchana kachibva kuchikoro, but flu iyoyo inobva yato yakaita sei, yakasimba. Saka nyaya yemheni iyi tiri kuti vanhu ngavaregedze vaudze vana vavo zvakare kuti kana kunaya ngavasahwanda pasi pemiti. Ndo imwe nyaya iyoyo unotoona chitomhanyidzana kuti rega tihwande apo. Miti une mashizha akakura tikwanisa kuhwanda kusvika mvura yagasi. Manje ndo inenge the tallest thing ipapo muti iwoyo. Saka mheni inoattractwa nechinhu ichocho chakakura ichocho yobva yarova ipapo. Saka inorova mese nevari pamuti ipapo. Saka tiri kuti ngatiregei kuzongoti aiwa imheni dzanasamanyika, vanasamanyika vatumira mheni, aiwa dzimwe zvacho isusu ngatitorewo ma-measures kuti tisaite sei, tisasvike pakurohwa nemheni.